Ananias Mtimuri. Ananias Mtimuri ake. Lot Baradza. Baradza ake. Viola Matoro. Darlington. Darlington wewe. Ananias Mtimuri vanosimbisa Lot Baradza vati ndinoda undivipe ukarora nemukadzi wangu ukatora mapenzi ake. Dare rakasvika pakuzodaidza Darlington uyo ainzi akasvikirwa naViola Matoro pashopu pake achinzi ane mapenzi ari mufiriji. Darlington akadaidzwa nedare rino akauya pamberi pedare akabvunzwa kuti zviri kutaurwa kuti nemapenzi emukadzi uyu ichokwadi here. Darlington akaramba akati handina mapenzi. Dare raiyananisa nyaya iyi rakasiya richiti dare riri kuona kuti iwe Darlington uri kupomerwa mhosva yeuroyi. Nyaya iyi ngaidzoke changamire varipo zuva 22. Asi chava nemwedzi musungwa anonzi Lot ari chikwereti mudare asi kupedza kubhadhara makosti. Musungwa anonzi Darlington ane makosti asi kupedza kubhadhara atisi kuona kuvimbika kwavo vasungwa vaviri ava. Why usingakwanise kupedza kutaura kubhadhara mari dzedare? Inini ndakazvimirira ndoti inini shuga kubhadhara makosti ndinayo asi ndakaita accident nengoro saka kubhadhara kushanda kwandira mari kwai vakomana saka ndafunga ndakumbotara chinhu ndamuziti vakomana ndakauya pamusangano musati waitwa wechechi watanga nasi saka ndobva vanditi pamusangano tautosvikira pamusangano ndakundikana sivanza kumusango saka shuwa mari ndasara nayo 10 dollars saka ndinotobatsikuona vakomana kuti ndoenjari kuti handitoshandira na ndakabata zvimwe Unofamba kubhadhara mari edare kurispeita dare ndochaiko chaiko wayamapiwa yadare. Iwe uri kutadza nekubhadhara mari edare? Tiri kutsvaka asi chitoka ndenge ndawana ndinenge chiuya nayo. Hauitika zvaunida. Unofanirwa kuita zvido zvedare. Kana kuti utore mwedzi mitatu shuwa takakuregerera. Zvinyatso kufamba zvinoratidza usitagoni kwako. Wasara nemari? Asara ne15. Darlington ava asara ne10. Bhadhara mari dzedare. Yanga ine mberi. Ari kupomerwa nyaya yekurara nemukadzi ndiwo. Uyo ari mbodzi. Ndokutora mapenzi. Ndokutora mapenzi asi manje vamai vava ndovari kuti vakawana vaya vari mugadheni ndokuwanikwa muyu muzukuru ndokuvamira ndifunga gadheni yacho yaiva iri yekuti kukwira pamanera ndobva atindipai mbuya mvura ndobva vauya mbuya vati vopa muzukuru mvura vanhu vakada kutanga kubatadzana ndobva ati aya magetsi mbuya ndokuenda asi paakazodzoka manje apogara manje ava vanga vakutopirita vakabva vaudzwa kuti kana ndisi kuona kumeso kwangu kwezara ropa
maifangwa kufa manje ndakavurega asi mapenzi enumbu kwaona here ndini ndakatora vakati shuwa ndiwe vataurirana ipapo uyu muzukuru ndokuinda ndokuzodzoka futi apo manje vava kutobhirida futi ipapo vakati ndopa vakarara vese saka manje ipapo hatina kupanzwisisa kuti zvakafamba sei ipapo saka zvadaro manje uyu wakazoita sen'anga ira kuti semudzimu ndokubva ati kune mapende angu ndekuziva ari musitoro memwana wacho uyu ndobva ati madanton ndokubva amboenda akati ari mufiriji ndokubva arisvika ikoko asi wakazokonekana kuitora saka ndo nyaya yacho iripa saka takambobvunza mai vakati ochii vakati nezvangu zvimbouya ndo nyaya iripa. Alright, Mangari. Amai, makaziva sei kuti mapenzi ari mumfiriji? Ndakoti nokugwara kwandaitawo zvakandizivisai nayo kuti kugwara panguva ndaigwara ndizvo zvakatondiziva kuti mapenzi angu adaitsvaka ari mufiriji iye akatora nhoo mushumo ungauya kuzondiudza kuti ndindine makurukwa ino. Asi muri kuitiwa kusanganiwa naye nababa ichokwadi here kuti makasangana naye? Kuve chokwadi chakatondisangana nechokuti mushumo wangu ndaitsvaka mapenzi angu nekugwara kwangu akazouya chinini akandipa kotobhenda chidambura akati mai ndakatora mapendi enyu maiteredza achipo zvochikuti zvokuti kundidzosera mapendi enyu atosangana nayo asi ndinoka ndakaenda ndada kuti ndiugadzire mudzimenyu yakaoma namwari anonamata mukuru haana nomunamata mwari aizvikuti kuti kudzosera mapendi enyu atosangana nayo ndikati zvinoonai kusangana nogwero wandinawo zvingaitewo here zvinoita kuti ndoshandisa makondo akaita ndikadasangana akaisaka 1 so takakataka 1 zvingachindidzosera mapenda kwati kazvinasana kuya nawo zvinongwambiya nawo ndobazoyafuta ndoramutiti kugadheni ndikati waya uri bhoyi rimaodhi angu akati handakuvigiri asi ngaitaenda kuita kuti bhondo ndikubuditsei ndodararafuchakararatunai mapendi anabuda mapendi kuti anakubuda svika naye zvino. Pane chokwadi chiri kubuda. Pane chokwadi chiri kubuda. Asi chokwadi ichochi unogona kuchidzenga asi icho chiri chokwadi. Mapendi unenge usina kutora. Inema mapendi unenge usina kutora asi une approach dzawakaita kuna mai yako uchivada une approach yawakaita kuna mai avo yekutovavhundutsira zvako uchitira kuti utese ubudirire pane zvawaida. Approach yako approach ende isinganzi waizvitirei. Hakuna anogona kubvunza kuti waizvitirei nekuti zvawaizviitira vanhu vose vari kuona kuti shuwa waitira kuti udini uite. Kwandisingazonzwisise ndizvekuti zvokotapukira sei kune uyu. Chii amai chokoisakisa kuti uyo munsungise muti une mapendi angu auri kuisa mufriji? Ansorema. Zvichibudidza nokugwara kwacho kwandaita nezvaisvika pakugwara. Ndozvakazoita ndione kuti kune uyu zvakabva zvakazoenda kune uyu mwana wacho akazvisa mufriji 2 akazvisa panaumbi 1 akachisa pamutimuri mufriji pasi pezengi refriji uko kugwara. Saka isusu tinogona kutenderana nemi kuti pamwe kugwara kuti kamaiona hapana
uko kugwara uyu uneti chi uyu kule uyu une uyu ari mashure uyu mwana uyu ari mubosu anachona uyu anomidza mwana wobhuti uyu saka tingati angapuwa chii mwana kufunga kwenyu kuti shwa baba vakadai vatore mapendi vaindise uku pamwe baba vangu vajisiwa pamwe vapuwa basa mimi amen isusu sedare taona kuti pfungwa dzenyu ndidzekugwara hadzisi dzine chokwadi nekuita asi dai kwanga kuri kuprofita kana kuti dai makati andakaenda pane umwe muprofita akandizivisa saka kuti titonge senyaya yeuroyi hatingaitonge saka iwewe wabuda mhosva wobva wobhadhara $10 yemupururu kuti ndayambuka $15 yasara pamusoro mama hungu baba vamavaburitsa mhosva kuti havana mhosva asi ndiri kugwara mushure mekuti ndaona zvipfeko zvangu nokugwara kwangu ikoko zviri mufiriji yeuyu ndaenda pafiriji pashopi yake ana mashopi akawanda yamadzore namwe mashopi andianyatsa ndikataura asi yake ndiyandakananga mushure mekugwara kwangu ndikati kundiro zvipfeko zvangu zvemushopi yako akandiramza kupinda mushopi first day number 2 ndikapinda futi akandiramza number 3 ndikapinda futi akandimisira shamba yake mupangara yake yakasungwa so ati kude muno mushopi ndikadzokorudza futi ndikapura pakaunda ndikadaondorera kuseri kwefriji akandibuda moto kurova ndikadispekta shopi yake nekutaura kwaikwaita kugwara asi mamupurisa mhosva asi ndiri kugwara netoimba mapendi angu ari mushopi yake apa maigwara pfungwa here hameno chiitika pandirini saka izvozvo amai ndozvatiri kuti isusu pakutonga hatisinano hatisi maprofita uyu patiri zvatatonga haana mhosva nyaya yasara apa ndekurariwa kwenyu iwewe chibvisa mupururu $10 wobuda ikoko dare riri kuona kuti uyu zvaikubvundusire kana iri chokwadi yamutaura zvaikubvundusire waingobvundusira kuti agone kuda zviya zvaikuchivai ndo zvaakaitawo kurara nemusho angadaro akarara neni mhosva unayo ikukurareni ipapo manje hapasi kunzwisisika umubvunzai ini amai andakuvhura mapendero nemuchidaro handimazivi mapendero makava direct mandinangu ini handizvizivi sei muchiita muzvizivi ndotara nemi handini handizvizivi nokuda kwei handisi ndaona vakainanga direct marinoiteredza muna magurwa mashaweblack reblue nereblack ndofunga inini pamusoro imamo ndofunga inini handazombopenga kuti nditi mai ava vandiudza kuti inini ndiri kugwara ndiri kubhedha nokuda kwezuva wakandiita ndoti nditakatora mapenda ndambotora mapenda kana kureva kuti anamborararawo haya vamwe vanoita wani nyange vanoita nemakondomu iwayo vari kubhiridhwa vanoita hai ndopandikazvikwanisa muri n'anga idzi muri mambo muri n'anga hazviitwitende nemunhu womambo nevo kana umwe munhu nendayo vankadza ungepfeka kondomu izvozvo hatingazvirambe tichidaro nekuti apa dai vanga vakangoti vakangodhidha tingadaita vapisa izvezvo apa vatonyatsa kutotaura kuti wakati aiwa zvina basa ndepfeka kondomu ene ndokutaura futi vakati allright ndokuuya futi saka mangwana unoya nazvere ukati ndeuya nazvo vasvika vakati ko mangwani baba chesi munyati yedu yauya here ukati asi ngatangaita dini taita ndokuroverera futi aiwa ipapo iyoyo ichokwadi iyoyo ndokuroverera amai vakati kosaka chii amai vari kungoramba vachibhirita ndo vafunga kuti okay saka
mapenzi angu akaenda kumwana wemwina wake mwana mukoma krashika chatana vose vakamangarika kuvarara vakarariwa asi zvemapenzi kutaura shuwa yanga iri approach yako amai muri kuziva chimiro chine munhu uyu uchiziva chaizvo aptizeti papa dare razvoona kuti chokwadi wakararama ya ende zvisati zviri zvekutaura tichitamba wakararara zvemapenzi yauri kupomegwa ayo tairasi nyaya iyi yanga yakaiparara zvikuru kwauri baba nyaya yenyamanga makakwira dare ekuti mukadzi wenyu akarariwa ichokwadi akarariwa namba 2 yemapenzi hatisi kuona umbogwayo asi amai vakana vakaudziwa isi tiri kuona sekuti uyu murume waingotaurawo nekuti kana dai akanzwa nekuti kudzokorora baba kudzokorora mukaona munhu achidzokorora anzwa zvakadini zvakanaka murume uyu ungadai mapenzi anga aripo ungadai akatovapa akati hakuti tirambe tichiita damba refu saka zvinoreva kuti haana asi kunzwa zviri right akahwisisa kuti apo pana mai nyange vari kunguva yavo pamusoro ipapo mama chakapoti baba varigonipa mapendi panguva yaindirara mapendi angatoma-kostira kare saka imawana kupiwa ari pasi pefiriji apa zadziri chimwe zvokuti aitondida kuti achindipa imawana kuguma umwe hamuna chinhu ari mufiriji kuti achidzokera kumwana wako kuti ndanoita ngozi uko kuti hapana haiwa zvemapendi kutora akatora akanopostirawo wakatora sei akatozvokutoba pai ndakanika kwanarigezera uko ndakavhara nemepure mwana ndokutora nsipo naenda kushopo iyoyo ngaifambirai isi tiri kutonga iyi yakachena ndifambire kundatorwa svere ndifambire otsvaka n'anga ifambirai ndinoifambira chimambo ndimunhu pang'anga aiwa handingakupai asi ifambirai nemari mambosi ndimwana baba kwangu wabvuza ai 50 years apo indiona kuti nditobhara izvezvi mubati bhizi kubva ndichakoti kuzvibaba muna mati kusvika nawo kwatesana munhu pamari kunda kunganga kuchipatara dana munhu pakadhola ini uyu muri kuenda kupinda bhizi rei aiwa ko uyu makambomutesta kutesa ndipe mari ndipo mari aiwa handingamutesti bhozi navaita mukati memuno mukoti katiri kuwedzera makoti aiwa ipopo paakakuraraya muna kuwa mari namadhori acho ine kune mapenzi ako adzoke ndiupenyu hwangu muitewo zviri nani hamuna kana dhoro rake handina sendi rake anowana kuipa muona mubhacha wake uninga tonyeka zvakanaka iwe mhosva yataiona chii wauri kutarisira kuitwa nemunhu uyu mambo ndatikumbira kuti ndimbotaura kuti asi umuripise oga uchizivawo kuti mweya yako yanga isingova shungu wakasangana nenkadzi ari panguva yake saka kuti ubve wankataurira sezvinoita vanhu waonewo zveshuwa uyu muzukuru wangu ndasingafungidzira kuti angaite pfungwa dzakadaro haiwa kudiwa chete kunenkadzi ko vana gogo vangani vanediwa saka ndaingoti mombe 3 anazve pane 1 nengoro imbotaura iwe wagona kunzwisisa mweya yako wakangoti akangosangana neropa
Mkazi wako shwari wapupura tungaiwane kune nembacho wake kungoitawo kweshunu inode tofozo kutokurande kwira dare kurande sungisa udai ndaudziwa nawo apo mukadzi ari kugwara ndichibvisa izogwerwa chiro tiri kwandizo ti usaperawo sei wandiri yanotorapiso yengadzi chari kugwara here kuti handinacho kuti ndikarambe ndichitora ndimurapisa nokuti zvinhu zviri paari izvo zvakaita vana vasanganawo saka ndozviita kuti zirapisawo ugwere hwemunhu unorapiwa urapiwa kupora kuti kai unepora zvisina kamboni bati mukadzi chari kugwara mambo ndatofunza pamunganga udanga yasvika mambo yavasicha tinoti pozvingaporese munhu kozi ndakutoshawa kuti ndingamupodzawo sei kwai mombe 3 dzandikuda pamusoro imambo inini ndazvikumbiro zvangu kuti handina kusora dai vakatokwadi ndakumurayira kusora dai pandira kupupura mwari anokona namai vana kuti ndasangana navo kana zvichiita kana zvichitendegwa kana zvisingatendegwewo ndinokozvigamuchira asi kana zvichitendegwa ndaikore nyangu indomberi mai handambosangana zvachose kukumbira mudai mberi hakuna munhu unorambirwa kuenda kumberi munhu wese haumbokumbiri aiwa unongokumbira RC4 woenda kupi kumberi asi kumberi kunoindiwa wapa mutongo waregwa nedare ndokuitira kuti unokwanisa kuinda mberi kana pasina chako chatogwa mberi haugoni kuenda saka isusu tokupa RC4 mushure mekunge tarikapa 3 ng'ombe kwauri iwo ukwanisa kuinda mberi munhu wese ndosaka kune handikuona matare munyika i5 kune dare raHeadman ndeavanoti primary ino inonzi community tobva pacommunity toenda pana magistrate tobva pana magistrate toenda pahigh court tabva high court toenda pasupreme matare akakwana muconstitution saka hambokumbiri saka chekutanga kunorikabva zvinhu zvemunhu panga ndichikumbira sori yenyu kutaura muchitaura kwangu ndanga ndichikumbira ndechekuti inini ndiri kuti kana zvinhu zvirikaviwa inini ndiri kuti inini zvamai ava handivazivi asi kana zvichirikavwa zvokuti zviri kusurikavwa zvisina kubva mandiri kuti ngazvirikaviwa zvingangonotokwe ndiri kuti pache zvako inini ndinokusaziva mai ava handina chandogona kuri pashi kurikaviwa unorikaviwa zvarikaviwa kana waenda kwaunendewo kumberi vaona kuti havasizvo vane zvidzosa kana vaona kuti izvi handizvo hauna kuita manje hamiri kuti vanenge vashandisa mushini upi mberi ikoko uye munhu wakaitiwa aripo totaura kuti shuwa ini ndakaitiwa baba kana muchida ndikuudzai nenhengo yacho vasitotaura hamene kuti mejastriti unenge wakwanisa kundiro aiwa hapana chakaipa ma tisambati mazoti ndenda mberi nekuti inyaya yakauya muno sorizve inyaya yakauya muno mai vakataura tikapuwa vanhu vakanosecha vakasecha saka vakataura zvavakataura mamaira nenhengo yakuso kutaura kwamuri kuitawo mambo handitika vakataura zvavadini zvavakataura vakati nhengo yakadai kumasure kwakavadaandidika ndifika ndakandakanotarisiwa maripoti akadzoka muno mudare handiti right pavakanzi mai avaita sevabudirira kumagaro ndebva kwanzi nhengo mberi uko vakundikana saka ndebva kwanzi nedare toti iwowe mai ava kumagaro kwakwakakuona sei handidika ndikati inanzviti vakakuona sei asi ngatiti chakwanisa kuonekwa nemunhu chawakafisana nacho nechiri kumasure kwomunhu chawakakwanisa kuona ndichipi chawakafisana nechiri kumasure ndobva ndangosiyiwa pakadaro ndakaizwa ndikazvikwanisa asi kutaura chokwadi mai vanamvura chawakafisana nacho ndo chauneona kokusure makakuona seyama pamusoro mama kusure kumboziva zvinoita kana muri pangura andipota mamboreva naso aungambotika hautinombotozibodai
ndakanga ndawati pakatanga ndikumurira kugora kanga ri kadu zvisho muno ndakataura zvisho kadu asi vazoendawo kunovhenekewo mundare muno ndakwanwa chinzi nhengo yataura kuti kadukuduku ukuyawanika iri chakapati wanika iri kuchii baba vakabuda panza zvondifungwa kuti ndinongoya munhu vaitezaa seio ndokuzovamuneyamira zvayo asi kunyange zvakadaro ari muzukuru wako still ari kuchema sekurambo kunongoitawo vanhu mhosva haibvumwise sadza ari kuti wairo ava gogo havana kunyatsokuona pamberi pa gogo vari kupindura kuti airo kusvika ndokuona kumashure taimboita romensi iromensi yataiita asi ari kuchema kuti handina kuita pamwe ingadaro iri romensi iyoyo nekuti amai ava vanga vari kumwedzi mambo chotara kwenikurai bosi pavari kutaura kudaro vakataura munhu vakati haana kuchechedzo makurukota aya vakati kuchechedzo adini haana ndobvabvunza kuti wakachechedzo vakati haana 1 ndakana zvaindirana 2 vakati kumagaro asi kwavangeti kuduku 2 bhora vakati ashiwa 2 bhora pamaadini ndakasiya sati kuti ndakatobhirwa kuti asaka mzukuru gogo vakatambana kumagaro wanzi kunengavara tironda tivara chitema vakaenda vakati saka ari kuti chokwadi zvingadaro asi ndideredzera iyo mambo ndimudevedzera kana iye auya ane paakabata manje kana asina pasi ramba kuti handizi gogo vasitaura manje ngoni dzangu ndozvinoita nawo manje ndiyodzoka sengoni iye asingandidzosera idzi hama dzako dzekumusha unokwanisa kurasikirwa nezvinhu zvako nenyaya yekuramba tichikakavara uyo ari kuzvidzosera futi kuti ndingakwanise sei kuti ndimuderedzere inini baba pamusoro ndiri kuti ini hasi kuchemera kuti hasi kuchemera kuti andideredze ndiri kuti iye kugutsikana kwaita ndaara nemukadzi wake handitika ari kupura ndine ngoro ndine ng'ombe handiti ngayatore ngoro izvi nemombe izvo zvisirubva kwandiri kwenanda kubara nemukadzi wake ndikuti zvaari kupura zvandipo chembe pazvino handi ari kupura zvauzakaara nemukadzi wake ngayatore zvitokera izvozvo iko kwandigori kuti ndimucheme kuti ngandidzorere kana ngadai noti handizvizi iye ngayatore zvinhu zvazvikusikana ndaara nemukadzi wake mambo inasi ndikumudza kuti warara neni mukadzi gogo wako ndori kutaura kuti wakarara neni vasindiudza ndori kundiudza momira hai but daenda ndini azaida iwe mukadzi ari kuti ina handibochemi kana iri chokwadi kuti ndakarara newe ngoro yangu nemombe ngazvinge zvinotoka wakakuisaidzira mhosva iye haasi kuzviisa mhosva havati aiwa ina ndakurara neni ndinopamba zvinhu zvake manje zvinobva kwamuri kana kuti iye ari kuzviti ndinotora zvaasingadiye kusungikana nazvo otingatora kana futi utodikovedza totofa iye ari kuti handina auti haana kurera neni saka ndingoti ndizvitoo ndotora zvinhu zvake zvechisimba iye achiramba ini pakuti kukundika nawo ondotori mugwere pamwe kutosvika mushamakandondisademo hamusviki dare ndori nenda kana tichienda dare bo imwe hamusviki asi ari kuti inini handina kurara neni haangarambeka sei mbomvunzai sei nabatesi nini mbuya isaimboita namudiwa kana imunu muchinzwisisa kuti shwa zvakarara nemwe asisiyana zvazvo kwazveto kwazvako
Pandi unezvazvi pamwe. Aiwa dare ndori kuenda. Muzanetse. Dare ndori kuenda. Ivo kana vachizwa kuti vakarara nemwe havana chava nembosvora ipo vari kuchakumba kuti kunganetse. Kutaura siri zvanoenda mberi kwarufungidza. Utamarara neni. Kada richienda kunoita izvozvo ndochera mashure medare. Unoenda mukati muno. Saka dare rakuona une mhosva wataura nemuromo wako ukati ndinokwanisa gava wevatore kana vachizvikwanisa. Yakadare riri kuya kuzotora ng'ombe yacho nengoro yacho. Ngoro ndiyakare rikauntinyona. Yakamira sei? Ngoro yangu Aisha Ingaiti ngani ng'ombe? Inoita 2. Dzinge dzava 3. Mapurisa ari kuzowana chawo ipapo. Pamusore mama, ndinoda kubate murume. Baba wadzveta fanikeita kuva sunga kana kuti kudii. Ndichakuda upenyu hwangu, handisi mabhurugwa angu. Chete. Zvoti varevere fume yavo baba vakava. Vanochema neni. Ngore zvinakadza vakati mazigubha kadai magomo 12. Chibhorana ndere mutanda vacho. Kana imwe kana kuchinjisa kuti makarariwa. Amai kana musina kurariwa. Siyana ina. Makarariwa. Kana makarariwa. Auna kuchema vavo. Ari chini. Roimumu mundamu chinotsisi iyo akakurara. Ndachane mbo kana chinombomunesa kana. Kana ninga chopiro pamberi pevamwe vanhu. Mumwe make unengazizi. Imwe kana muchiziva kuti chokwadi shwa baba vakundirara havana. Taurirai dare zvingopera. Handirara. Saka ngazvito. That's Kana zvatogwa hapana kana chaane sora. Unenga zviri right. Avo ndikovedzi. Kovedzi kana ungakovedze sei makarari. Makaitiwa mai. Saka zvakadaro tinotenda iwe bvisa mupururu wekuhwina kesi yako $10 kurudza kuti ndahwina kesi zviri pamutembo obuda. Amai munofanirwa kubvisa mbudzi 2 dzinouya kwamambo. Kurariwa nemunhu imimi uri mukadzi wemunhu ungadai makamutaurira panguva idzodzo. Sainai.